Tashinga mchena akamhanya Lucia Machiridza. Mimi makachindikira. Ndinongana zikuziva basa rokuita izvi. Bible na tashinga mchena. Ambere tashinga mchena. Tashinga no. Indozi tashinga mchena. Indozi tashinga mchena. Tauya mudarira mambongezi. Ndauya mudarira mambongezi. Takamhangarira Lucia Machiridza. Ndakamhangarira Lucia Machiridza. Pamusaka wekusavimbira kwandiri kuona. Pana pamusaka wekusavimbika. Pamusaka wekusavimbika. Chataura chokwadi changu chese. Chataura chokwadi changu chese. Taura makwando sungwa nemhosva. Ndikataura makwando sungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Mzimigo ndinzwa. Lucia mchena. Indinonzi Lucia Machiridza. Ndauya mudarira mambongezi. Muchidaira zvandiri kumhangarana tashinga mchena. Chataura chokwadi changu chese. Chataura makwando sungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mzimigo ndinzwa. Right. Tashinga mchena ndiye Lucia wamhangarira here. Wongusha. Taurira dari tinzwe nyaya yako yawamudira mudare. Ndinotenda mambo wangu. Nyaya yedu yakati rebei. Asi ndichangotanga ndikwayakamba. Kuitira kuti dare rinzwe. Ndakaroorana nemudzimai wangu musi 26 February mugore ra2022. Nguva iyoyo ndainge ndiri kuHarare kuchikoro kwandaidzidzira zvandaidzidzira. So musi wekuroora chaiwo chaiwo pakatanga kubuda mashoko akabva kushamwari yemudzimai achitaura kuti kuroorwa tinoroorwa zvedu asi kumba handifunge tikanogara. Ndobva abvunzwa nehanzvadzi dzangu. Saka uyu munhu akataura chingwa tari kutaura nyaya but haana kuziva kuti kumashure kwake kwanga kune hanzvadzi dzangu. Ndobva dzamubvunza mubvunzo wekuti ko imimi kana mamuchiziva kuti hamusida kunonogara, ko mambotambirireko mari yacho yeroora, ko madireko kuroorwa kwacho. Ndobva vazongotaurana zvavo ndobva zvapfuura. Takati fambe hapana kumbopedza mwedzi inenge mitatu takaita sokuchinjana mashoko. Tachinjana mashoko pakabuda futi shoko iroro rekuti ndinogona kutaura nehama dzangu dzikudzosere mari yako ichi yawakabvisa yeroora kana zvichinyanyonetsa. Ndakaudza tete kuti mashoko ari papa, ndikaudza sekuru vakangoti mashoko anogona ngataurika mukuita sei mukutsama. Ndakangozvitora ndikazvinyarara zvakadaro. Gore rakasvika pakunonopera. Gore rapera kudaro ndakadzoka ndakuti ndakugara nemudzimai. Hapana kupedza nguva ratanda muna 2023 kutanga kwegore. Mudzimai akabva pamuviri akaenda kumba kwavo achimbonopekwa ikoko. Akadzoka. Mukudzoka kwake akangodzoka zvemasvondo asikadarike matatu. Akabva arongedza akaenda kumba kwavo. Arongedza akaenda kumba kwavo. Akandogara ikoko. Zuva raakarongedza iroro ndakafonerwa nababa mukuru murume mukoma wake vachinobvunza kuti uripi. Ndikapindura kuti ndiri kupi. Sekuru vakandifonerazve vakanditi muzukuru ndoda kukuona pane zvinhu zviripo. Shuwa ndakasvika ndikasonana nasekuru. Sekuru vakasondibvunza kuti pane chiri kunetsa here. Ndikati ina hapana chandiri kuziva. Zvikanzi taona mudzimai wako arongedza achiuya kukumba. Tafunga kuti pamwe pane kunetsana kwamaita. Ndikati ini sekuru ina hapana zvandiri kuziva nekuti ndatobva kumba ndikatosiya mumwe wangu ariko. Zvekuzorongedza ndandisi kuzviziva. Shuwa sekuru vakatiraura kuti pana sekuru vake kwati vasekuru vake. Sekuru hanzvadzi yamai vake. Chienda.
Saka zvadaro sekuru vakabudisa muromo wekuti muzukuru iwe apa wapakanganisa, iwe wanga wachidi kutanga waenda kuhama dzake vanonotaura nyaya iyi kana kuti ungorongedza woita seoya kuno. Saka zvandakukumbira pamuzukuru chiita se chienda kumba kwako, then tozoona kuti toita se totangira ipopo. Mudzimai akaramba akati handidzokere kusvikira iye ashedza hama dzake nehama dzangu dzaungana, toda kuti tugare pasi nditaure nawo nhunha dzangu dzese. Zvakatorera ndofunga about mwedzi kuti hama dzese dziungane, munhu ataure nhunha dzake. Nhunha dzakataurwa but zhinji dzacho dzenhunha ndofunga dare rakabvumirana remhuri kuti nhaurwa dzanga dzichingokurukurwa hadzisi nhaurwa dzekuti dzingatoti munhu arongedza adzokere kumusha kwake, inhaurwa dzekuti dzaingoda ngotauriranwa ipapo. Tina kupedza nguva, mudzimai akadzoka kumba. Adzoka kumba kudaro haana kugara futi kwenguva yakati rebei, akabva adzokera futi kumba kwavo mushure mekunge tanetsana. Nhaurwa yakaita kuti tinetsane ranga riri zuva remusi weSaturday. Akabuda achienda kubasa, inini handina kuita sekuenda kubasa, ndakanga ndiripo pamba. Ndaitozvigezera motikari ndobva ndazobuda hangu mazuva rovira ndakumbonoshava hangu ndinotsvaga ukwati, ndobva ndasvikawo pandakanowana ukwati hwangu hwandaitsvaga. Saka mudzimai akasvika mumba mune doro randa ndichimbozvinwira zvangu ndiri kupamba. Doro riya ranga riri mufiriji. Saka iye akasvika inini ndisipo nokuti munhu anga nemakizi ake ngopinda pamba. Pandakazodzoka inini ndakadzoka munhu akarara mumba, malaitsi akadzimwa. Radio yairira asi yange ine volume iri pamusoro. Ndobva ndatosvika ndikabvunza kuti kwakanaka here kwamuri kuita se kwamuri kutoimba zvokutodaridza radio yacho uye makadzima malaitsi. Zvikanzi light zviri kundiafekta. Ndikati light inogokuafekta ichii? Ndobva ndatoseka zvangu ndikati uko kauko ndokuita kwomunhu anenge akadhakwa nedoro. Ndandisa ndanotarisa kuti mufiriji maita se mamboshanyirwa here. Pandakaenda kufiriji ndichinoona ndakaona mashanyirwa. For sure mamanwiwa 1 pint rezambezi. Handina hangu kubvunza zvakawanda. Ndakabva ndatongotaura nomwe wangu ndikati ndimanwa doro rangu zvanzi handindarima. Ndikati hapana kumboipa. Zvadaro ndakabva ndati ndisire mvura yekugeza. Asi nhasi toti timbobuda timboenda timbonofara. Zvikanzi aiwa zvakanaka. Ndobva ndati saka imi muri kuda chii nechii, ndobva ndanotsvaga doro ravaida iro. Ndadaro inini ndakabuda for sure ndikanotsvaga. Ndichibva ndambotora nguva ndakadzoka ndobva ndasvika ndichisonogeza. Ndakasvika pakugeza ndikapfeka ndikazvipakurira chikafu. Isu tatei tichifunga kana zvinhu zvinenge zvaitirana vanhu ndozvinozoitisa kuti vanhu vauye kuzotaurirana kuti zvanditsamwisa ndakuenda kudaro. Tichida kuti munhu kana auya kudaro otaura kuti pano ndauya nekuda kwemhosva yakati yakati. Handiti kana tamukati menyaya ndo munokuda tsanangurirana manje. Saka tikatanga nekutsanangura tikazonowana futi kuti nyaya yoda kutsanangurwa pamberi patiri kuenda inotinetsa. Ndaunza mukadzi uyu, mukadzi wangu pakuti zvakati. Zvandauyira naye kuno kudare ndakanga ndakadai. Ndobva tadai nhasi chanditsva ndizouya kuzomangara nyaya yangu pane zvakati zvakaitika. Handiti mapaona. Kana tikaidaro inotaurika. Handiti mapaona. Because munhu anofanira kupindura zvine zvitaurwa nemunhu amuunza kudaro. Apa hapana chaangapindure tikamuti pindura. Handiti mapaona. Saka ndandichikumbira vakuru kuudza mukadzi kuti chazoita kuti tiuye mudare nhasi ndechekuti pane zvakati zvangu zvisina kufamba zvakanaka. Isu toti zvakati izvozvo aimbori chiko munhu aiva ari mudzimai wangu. Takutsvaga isusu nyaya tichikurukura tese ipapa. Mukakurukura mega time ikareba hakuna kwatei tichienda. Yes. Chaita kuti ndizouya kuno kudare. Muna 2023 mwaka waDhisemba ndakakumbira mudzimai ari kumba kwavo mushure mekuti takatambonetsana ari kumba kwavo kudaro. Saka pakatatu tambotaura natete vakati mudzimai akudzoka. Ndakamirira kuti mudzimai aperekedzwe kuti adzoke kumba. Ndakamukumbira kuti ndimubatisewo mari
ndikamubatisa mari yaisvika 2000. Pa 2000 iyoyo takazoibvisa imwe yacho tichiishandisa zvatakaishandisa, pakasara ipo 1550. Muna February wa 2024 pakazobuda nhaurwa yekuti pane kutaurika kwakaitika kwekuti vakandipomera kuti ndakandanana nemunin'ina wake, zvakaita kuti iye azoti ini ndakuenda kumhuri dzekwenyu kunosiya gukuru. Chakanga chaitika ndechekuti vakatanga tete vandifonera vakati ndiri kuuya kuChegutu kuti ndizokuyananisai. Tete vakasumuka foshuwa vachiuya, asi vasvika tete vakatorana nemuzukuru wavo vakananga kuna tete vangu inini, vakati tauye kuzosiya gukuru, hatichada murumba tu. Ina handina kunge ndaudzwa nyaya yekuti ndo zvavaita nekuti ndandakavamirira. Ndavamirira kudaro ndakazovafonera kwakumandiri kuti ini tichiri ndakangomirira, handizoti tiri kusangana nguva zvanzi tatowe kuHarare kuhama dzavo. Mushure mekuti ndavandipindura kudaro ndakabva ndafonerwa nemunyanya zvanzi ndaita vaenzi kuno. Ndikati vaenzi vapi? Zvanzi mudzimai wako natete vacho vauya kuno kwavati isu hatichada imba nepamusana pekuti isusu atigurira nemunin'ina wemukadzi. Ndobva ndangoti kwaivo vazondisiya sei kuti nyaya yacho itaurike ikoko. But kana zvizvo zvavauya kuzoita aiwa ngavachiite, ndo zvavafambira handiti nekuti ndavandisiya kuno. Asi kana vaenda vachiti vari kunosiya gukuru, ndanga ndichikumbira kuti iye mudzimai abva asiya mari yangu ipapo tozotangira kutaura ikoko. Mari haina kusiyiwa, vakadzoka. Pakapedza masvondo ndobva ndazobvunzawo kuti nhaurwa yenyu makaipedza muchiti kudii, nekuti muzukuru akandibvunza kuti ndo mamiriro azvaita. Ndikati ini handikwanisi kutambira gukuru iri nepamusana pekuti nyaya yakaitwa zvisina kunyatsoti gedye, nekuti ini ndaifanirwa kupiwa divi rangu rekuti nditaurewo nhau yangu, ndiwanikwa kunzi inini for sure nyaya yatiri kupomerwa ndizvozvo, uye nyaya yemari yakanga yatorwa ichi. Sezvo ivo vakanga vatora zvinhu zvavo zvese vaenda, indikava tichidzosewo zvangu, asi zvangu havana kuita se havana kudzosa. Zvamaiti vadzose ndo mariyo 1.550. So pane nyaya yemari ndinokuwadziwa shamari zvinhu zvakuitwapo kai. Koma cheya chona tati mukoma vawane cheya yekugara dzakuuya dziri 100 dzinoenda kupi? Vatete makapa murume gukuru uya rapo ndiye akapiwa here gukuru rakapiwa muningi wamukureva gukuru takaenda tikanosiya kumuzukuru aive yemunyaya kuHarare. kubva papuwa order yekuti kana zviri izvo zvaakuitika ndaikumbira kuti mukadzi uyu asiye mari. Mandimuri kunzwa kuti nyaya pane nyaya yemari. Panyaya yemari pamusoro yodaro baba ava ndakanga ndabva kumba kwavo muna June muna 2023 tine zvikonzero zvakawandisa zvatanga tisina kunzwisisana. Tamuna naNovember vakadzoka vachita kunge vakuda kuti kudzokerana neni. Ofuchi kumashure kwanga kuine nyaya dzanga dziri pending dzavaiziva dzekuti ndaifanira kuenda kuchipatara, ndaifanira kunoona nagaina pamusoro pemimba yanga yabva. Vaitoziva kuti kuchipatara ndainzi ndinotariswa. Aidara akatoti anzi ndiye akakonzeresa kuti mimba yangu ibve, iye akandirova ndini pamuviri. Saka nyaya dzese idzi ndaifanira kuenda kuchipatara, ndaive nechikilo ichi chaive panzira. Aizviziva chaifanira kubviswa. Paakadzoka nemari yaakauya nayo, akauya achinditi ndikuda kuti uende kuchipatara unotariswa. Panyaya dzekumashure ndo unoramba uchinditi zvoni ndindakakubvisisa nunhu, ndindakakonzeresa kubva kwenhumbu yako, da kuti uende kupi? Uende kuchipatara. Zvisinei hazvo mari ndakaitambira $800. Pa$800 tashinga akabvisa $200 achiti ndoda unobhadhara mari yerent kumba kwanga akugara kunotonga. Pasina kufamba kwenguva akanditi da kuti utumire mai Munashe $50
mai Munashe ndiye mukadzi wake wekutanga ane mwana waanaye. Ndatumira $50 ndakatumira neEcocash ndikatomusendera maconfirmations. Ndamusendera maconfirmations pasina chinguva akabva aenda kuTanzania. Aenda kuTanzania akanoita zvaakanoita ake negirlfriend yake nechi andina kuzvidiya ndakangozviignora. Vadzoka takunopera kwaDecember ndaiona mastatus emunina wangu ari mumba mangu. Ndobva ndakabvunza ndikati ko uripi kudzi zvikanzoni andanga ndiripo kwega ndakasiyana nazvo musi wekutanga. Papera 2 days akaposta rimwe status. The following day pamusi weFriday akaposta imwe status. Ndobva ndati inini kuti ndipomere mwana wababa vangu nyaya rega ndiregedze rega ndikwire ndiende kumba kwemunhu ndinoona zvandiri kuona ndizviri. Zveshuwa ndakasvika ndikaona zviri izvi. Zveshuwa ndakaenda ndikanoona zviri izvi ndikamubvunza. Infact ndisati ndamubvunza ndakafonera munin'ina wangu akandibvunza kuti tashinga ndiani kunotona ndiende kunotonini. Vandadaiwa zvakanaka kana ndiri ndakutadzira ndichakumbira chii ndichakumbira vegere. Ndofunga akafonera bamukuru vacho akavaudza akasvika akandichinjira fesi. Since ndatangira pakati munhu aindityisidzira nyangwe ndiri mumba ndikada kuti nditaure aindityisidzira munhu anorova wekuti kana akarova ndisvika pakudzipa huro kusvika wapera pamwe. Ndo imwe reason yakaita kuti ndibve. Akandirova ndine mimba. Pechito akandirova akaita zvekundikika ndikamuudza kuti wandikika. Ende chakatanga kuti andirova inyaya kuti ndakumbira kutengerwa mahewu. Pamwiri pangu pekutanga ndanga ndisingadyengi. Ndaituma hewu tudiki twetu. Akandipindura rafu ndandine mwana kuhodye. Mwana ndiye aitoona kuti ndadya here ndaita sei. Akasvika pakuti jeje vane utsinye. Munhu ane mwoyo wakasindimara ukada kuti utaure chinhu uyananise vanguite sekuti kumba kwakadai so anongokupindura rafu. Munhu anorova kuti nyangwe ndikada ndofunga maybe inyaya yekuti ndine mhumhu mudiki. Ndaitotya nyangwe ari kuHarare kwaari kutaura kuti aive kuchikoro. Ndaigara ndakati ndoita kunge ndiri kumanikidzira rudo. Nyaya ari kutaura kuti shamwari yangu akataura pamaroro. Hongu musikana waye akataura izvozvo asi haana kutaura nemutoo waataura nawo. Shamwari yangu akataura achiti akaramba achiita zvaari kuita handifunga kuti tinowirirana naye. Uyu takunoroorana akamitisa mwana waMJ. Amisa mwana waMJ akaramba nhumbu. Aramba nhumbu ndikamuramba ndikati ndashinda zvemadhirama handidi. Ndofunga kuti ndizoroorwa kanga kakeki 3. Patakazosvika pandakati aiwa hande unondikumbira regere pamba pana sekuru vangu nokuti kundishungurudza kwacho handizivi kuti unozoita sei. Akasvika pakuti anzi ndozviuraya ane masuicidal thoughts. Akada mumba anogona kuti ndikuda kuzviuraya nekuti handisi kuirira nehama dzangu handisi kudii. Akasvika pakunditi zvoni ndofunga unotofungira kuti ini nditsikwe nemoti. Ndikati ndozvaunofungira unoda kuti ndife. Akasiya mbondinyorera tsamba irimo mbepa yekuti don't worry about me nokuti ndamumangarira kuna nasisi vake ati ari kuda unozviuraya. Anogara achindichikidzira. Pese panondiro musi akandirova usiku ndikamhanya ndikazobatsirwa nababa vandaigara navo. Ndo vakauya apwanya foni kuitsemura nemaoko kundidzipa kurara ndiri pambedha kuti rabata. Anoita zvimwe zvinhu zvekuti haukwanise kugara naye. Akasvika pakundiendesa kun'anga uyu kwandanga ndisingade kuenda kun'anga. Ndikasvika pakuti handidi izvo handidi wataura nani wandikumbira here wandinyepera kuti tikunonamatirwa pekutanga ndanga ndakurambira. Vanhu vanga vakamuonera zvavanga vakamuonera indoziva kuti pachiona kune chivanhu but chivanhu hachiuye nenzira iyoyo. Mumba mishonga anogeza mishonga anoita zvaanoita ndaigara ndakamutsiura. Izvozvo isi tinogeza yakadarika yamunofunga. Mishonga ndezvemumba izvo ndezvemusha mangu maunenge wauya iro semurogwa handitika but chausingade haudi handitika ndokurarama kuripo mazuva ano kokuudzana kuti aiwa inini uko handiko handiti ini ndoita zvinhu zvangu ndichiziva kuti kana ndaakuita izvi mukadzi wangu anenge akangoteyawo kungoonawo ndichizviita asi iye hadi yake aite iwo kana wakuitawo zvako ndokupa mukana wekuti as long tiri kuita zvinhu zvekunge tichiita zvinhu zvedu tichiwirirana. Inini nyaya yandabata iri kutaurwa nababa imati 800 ndazva zvoma 2000 something handibazvinzvisa. Tinoda kuti tidzokere ipapo nokuti ndo nyaya vari kutotaura kuti pandakapiwa gubhuro dai ndakasiyirwa zvinhu zvangu ipapo otherwise mungadai musiri muno mudaro kufunga kwangu handiti but hapana kuzosara zvo handiti mari yakanga iri yei
mai machengeteswa here iri mari yemupa yekungonzichengetai pamusoro idaro mari yaida kuchengeta akauya yaida kuchengetesa tashinga akauya achinditi ndanga nchida kukupa mota une mari ndobva ndamuudza kuti ndine $2000 zvikanzi ndiri kuda kuti kuzondipa $2000 ini ndokupa mota iyi iye unotenga open track achitanzi ndo mota yechirungu ndikati ayewa ini kana kuri kutenga mota ndichatenga mota nemari yangu akati patakaenda kuda rekutanga akaputisa message anga akati ndida kuchengetesa 2000 yandakati I can't anditi paakazouya tashinga akauya ne$800 achitaura nyaya yekuti ndiende ndinorapa ndiende kwagaina ndinochekwa chinhu chatipanzira ina handina kutora pakuti ndichengete mariyo ndakatoishandisa kana pese paaiuya ndaimuudza kuti ashinga mari ndakaishandisa nyange patakagara matare konaiwa tashinga mukadzi uyu kana ari mukadzi wenyu wamaida kuti amurapise ndiya pamusoro echangabe ndofunga tichitanga dare tataura takapika takabata bhaibheri handiti ndoda kuti tidzokere kumashure mbichana ndichinyatsotseketudza panyaya yemari inini ndine umboo kuti mari ndakamupa musi wa6 December handiti muna 2023 mimba yaari kutaura yanga iri ya2022 December tichizopinda muna January yakabva musi wa4 January paakandopinda muchipatara akabuda musi wa6 January 2023 mari ndakamupa that was 2023 mari yandakamupa usho tikatasa pamachatsi andinawo ndakamupa musi wa6 December 6-7 December 2023 zvekuti kumashure kanga achida kurapiwa kudika handina pandakamurova ane mimba usho ndochekutanga. Chechi2 paakabva mimba iyoyo zvese zvaida kuitwa ndakaita vakaenda kuchipatara akanorapwa zvese kusvikira abudiswa muchipatara. Nyaya yaida kuonerwa nagaini yanga iri nyaya yekuti uyu aiva nedambudziko rekuti pamwe pacho paanoenda kumazuva kwenguva yakareba. Nditori nemamwe mapictures yandakatomboenda naye kuna chiremba apedza mwedzi 3 asiri kuteera. Ndo nyaya dzaida kutaurwa. Asi patiri kutaura nyaya yemari izvi ndakamupa iri 2000 muna 2023 December musi wa6 between 6 and 7 I'll confirm nemachats. Ndobva tati gare iye paari kutaura ane paakatomboiramba asi kuna na 20 something kwa December ane message yaakasenda futi iye achitaura nenyaya yemari iyoyo achiti huya utore mari yako ukaregedza kuitora ndichaishandisa ndichaidya tanga tanetsana. Anga asati aenda futi kuna chiremba pane mimba yakazobva asi ndandisandasvika ikoko pane kubvunza kwandandoda kubvunza vedare kuti mudzimai anokwanisa here kuziva kuti mwaka unoteera ndichange ndabata mimba uyu mwaka uyu handibate mimba. Nekuti pandakamubvunza kuna na 16 December ndiri kuTanzania anda achiti ndiri kunzwa mudumbu ndiri kudai wa 2023 ndikatomubvunza kuti haisi mimba here akanditi handina mimba handiti azotaura nyaya yemari ndobva ndakoita brush off nyaya yemari because ndakangoti maybe ndo zvinoita vanhukadzi. Mimba yaari kutaura iyi yakazobva kuna na January February should be end of January. Chakanga chaitika ndechekuti akatanga achiti nini ndiri kunzwa mudumbu akaenda apo panonzi yemuna Mondoro Road pane pamedical medapo ndo pakatanga kuenda ipapo akasikoronzi nachiremba nhende iwe unenge wakazvitakura asi chiregedza kuita basa rinorema kana kuti wana nguva yekuzorora. Andiudza kudaro ndakamuti iwewe chimbomira kuenda kubasa uzorore sezvaungaudzwa nani nachiremba. Akaramba aingoti ndikuenda ndinozorora ndakarara kubasa kutaundi kwandinenge ndiri. Ndikamuti gara kumba uzorore nekuti anga chiri kumba kwavo aingoti aikumba kwacho kunobhohwa nekuti ndinenge ndiri ndiri saka zvirina ndiende kupi ndiriende kutaundi. Pakasvika time yekuti ndakashayikirwa nasekuru hanzvadzi yaamai kwaMurewa ndakauya ndikamuudza ndikamuti because iwe wakanzi nemachiremba unoda nguva yekuzorora ndikakutora tikaenda kunhamo uku handifunga kuti zvinonoita zvakanaka nepamusana pekuti uri muroora zukuru. Hapana pekuti vamwe vanenge vakuita basa iwe wakagara havazonzwisise nepamusana pekuti pane zvakanga zvamboitika kumashure pakaiswa dombo rababa vangu inini tange tiri mukunetsana haana kukwanisa kuuya vanhu vese vakakahadzika
Saka ini ndakangomuti andione kuti pane enini ndekuti iwe ude kumanikidzira yeti health yako ndo yakakosha. For sure takaenda aita zvake zvekuti zvenharo takaenda kunhamo ndofunga mai vacho vakatombokumbirawo kuti aiwa wadiwa Sara ndiaenda inini natete. Tete vangu vakataura zvimwe chete izvozvo akaramba akati no ndinoenda. Takaenda kunhamo, tabva kunhamo ndo paakasvika akatanga kuenda kumachiremba mimba yechinzi yakuda kuti yakupfuura. Ndo pane mari yakashandiswa ipapo kwaakatanga kuenda kumedical hub ndini ndakamuti tora pamari iyoyo. Chaari kutaura chepanzeve chaari kuti chakanzi $70 chairi kanobvisirwa kuchitumbisi ndikamupa iri cash mari iyoyo handina kuibvisa pane mari yaari kutaura. Tikabva ipapo akati ari kuenda parailway surgery iri just across the railway takuda location akanoona CEO Gono ipapo vakamubatsira atotaura kuti mudzimai wangu ndokuti ndoshandidzana navo akaudzwa zvezvekuita. Ndikati alright fine ndinoita ndichimuudza kuti bvisa pamari pakanzi aenda anoona gaini. Chikonzero aida kunoona gaini kuchinhoi aida kuiswa stitch inonzi Schrodinger's suture inoiswa pamuromo wechibereko kuitira kuti mimba isabve. Vakasumuka ndikakumbira amai kuti vaende naye kuchinhoi vakasvikonoona vanonzi Dr. Kanongwe. That was 2024 handiti vanoona Dr. Kanongwe. Ndakatotanga kutovafonera ini Dr. Kanongwe vachinzi vari pahospital kupi mutheater ava vakaenda kusurgery iri kurengi. Ndikavafonera ndikati tichimirira vari kuuya vakanobhadhira consultation ye$50 because ndo yandandataura navo ndichimuudza kuti bvisa pamari iyoyo. Zvaari kutaura zvekuti ndakamusira 800 ndikamuti 200 handisi kuona pano zviri kupinda nekuti inini pandakamupa mari iyoyo mari yerent ndaiziva kuti ndoibvisa pasalari yangu. Mari yaari kutaura iyi ndakamupa kuti aibate yakadaro isina kubviswa. Ende yaari kutaura yemwana hapana pandaimuti inini bvisa mari yemwana because iye akataura udare last week achiti imari yandakamuti atumidzire mwana ado atengerwa blazer. Iye anotaura kuti ndemuna December of which that's not it. Manga musiri muna December nekuti muna December maari kutaura ndofunga ini ndakasumuka muZimbabwe I think kuna 14 kwa December ndichienda kuTanzania ndikadzoka musa 24 December. Hapana pandaimuti ndipo mari nekuti salary yedu yakasara ichipinda. Saka hapana pandaimuti ndipo mari yerenti mari yesalary ndinayo. Zvapedza kudaro ndo pavakaita iyo nhauro yekuti ndaabvisa mari dzandamuti bvisa inini ndaita ndichikalkuleta mari dzangu no pamari yandakamuti chengeta ukabvisa mari yakati panosara mari yakati ukabvisa mari yakati panosara mari yakati. Dzimwe mari ndaita kuti puhwa nanhingi dzevanhu vanenge vari muno muChegutu gozi pamba cho ndaishandira kunotori. Alright. Saka mari yachona yese yazosara iripo mari yenyu mari. Pamari yangu yandoziva yakasara iripo $1,550. Ndo mari yakasara nemukadzi. Ndo mari yakasara nemukadzi. Zvekuti pamaiti mimi ngaasiye ndo mari yamaida kuti asiye. Hongu mambo wangu. Ndiri kunzwa muchiti patakambotaura mudare. Mataura mudare makanzi chiine dare. Ndo parakazonzi nyaya yanga igopera izvo yaitaurwa kuno. Kana baba samoneni makanyoresa kuti kusabudira murume pachena. Is that so? Vakanyorwa pasamanizireni panapa kuramba nemari nokusabudira murume pachena. Ndizvo chaizvo. Asi mama pagupuro ke maita pachena panopfuura pagupuro. Ai nyaya yakaitika kuti pagupuro ndiri rambe parakauya mawira arakaita 1 nemhosva ori chikonzero chaipirwa gupuro. Gupuro zvisinei kuti chii chariri kupirwa richipihwa nemunhu anofanirwa kupa munhu hazvitsvagwe kuti sei ari kupa munhu. Harina maconditions ekunzi mawiro arazoita. Kana ratobiswa rikabviswa munhu aritotaura kuti handichikuda handichada itoken of divorce. Chinhu chokuratidza kuti zveshuwa zvandiri kutaura handichada ndo zvaitaura mukadzi uyu handiti zvekuti ane mari ane chii zvakazotaurika paapaya kuti kana wati gupuro wabvisa zvinhu zvangu ngazvisare ipapo hazvaitadzisa gupuro kushanda. Endi gupuro kana rakapuhwa munyaya wenyu ari kupi
ari kubasa kwaRarare. Ari kubasa kwaRarare. Rakaenda chaiko chaiko kwanofanira kuenda. Kumunyai. Handie midhedha. Mubiriji rinoyambutsa zvinhu ka. Kuenda kumurume kumadzitezvara kuenda kupi. Iyeye ndiye anofambisa kamashoko. Saka paifambisa mashoko ekuti inini handichada. Ndozvaitaura mukadzi uyu. Nyaya dzirimo. Pane nyaya dzemunin'ina, nyaya dzekudini. Izvozvo haisi nyaya dzekuti kana ndikange ndachiva muramu andida zvake muramu iyeye. Tinawo vakadzi vakoma nevanin'ina mba1 tinawo haisi mhosva iyoyo yaitoda kubatsirwa kune mukadzi uyu kuti aiwa vatete kana munin'ina iri nhamo yamuinayo yamunofunga kuti inhamo ndo yaari kuchiva munin'ina wenyuyo musiye yawe yazoiona enongwana muchikindiswa mese izvozvo muri vaviri umwe akakiwa kuseni umwe mangwana kuseni umwe akarohwa manheru umwe mangwana kana kuriko kurarama kwamakanga muchiita but rubetsero rwatiri kuda pano kubatsirana nderwekuti gupuro iri rabviswa rakazofamba sei naye vatete Gupuro rabviswa ndakanopa muzukuru takatanga taenda kwatete tete vakati akanofamba beukwanji handikwanisi kuritambira ndobva taenda kumuzukuru anova iye munyaya tasvika takanopa muzukuru muzukuru ndiye aizoendesa chii akazofona achiti sekuru varamba gupuro vati ndikuda kutanga ndaziva kuti vana baba venyu vari kuzviziva here kuti maunza chii maunza gupuro akati ari kuunza vanhu vekumba kwavo vagare padare tigariswe dare kwakauya vanhu kumba asi pavanhu vakauya kwakauya iye navatete vake nemuzukuru nevamwe varume 3 vasiri vataigarisana navo pamatare ese vanoziva kurohwa kwandaita vanoziva kubatwa kwandaita vanoziva kukomblena kwese kwandaita imbobatsira mwanangu akauya nevanhu vaakauya navo zvodare ravo iroro zvokuritsaga iwe kuti rakanaka ndiripinda sizvo ndobva zvadii ndobva nyaya yataurwa zvikanzi previous dare racho ranga ranzi tinopai 3 days kuti mutaurirane kana mati hamuchado todi zvopfuurira mberi zvisinei pa3 days ndakataura ndikati ina handisi kukwanisa ndobva kwazogarwa rimwe dare zvikanzi takupai dzimwe 3 days kana mati hamuchadi kana maudza vana baba kuti ndozvamakuita maudza chi muzukuru gupuro raanga akabata oita sei opfurikidza oendesa muna sekuru vake rakazodzoka here mumaoko menyu harinodzoka mumaoko mangu after 3 days ndakatodza muzukuru abvunza kuti ambuya makazodii ndikati muzukuru handisi kudzokera kumashure nyaya yangu ndiyoyo handichakwanisi so nyaya yekurambana haisiriyo iri kutungamira mberi wakarambwa kare azvinzwe bvuma kurambwa wakarambwa right yemari yamupinda manje ndikuona kuti mbaume muchapinda basa panapa tesamu chaizvo bhajeti nyaya ndakazomupa $2 akazoenda kwamazai zvinoitika mudzimba dzinoitika zvipedze ichishuwa dare rikagarira izvozvo rechivanhu redu rinoirarudi chikriminality mukati vanhu panoramba navanhu ndopaunodzonza akazenga akazodai akadai but isusu chatoda titaure pano nhasi vatete kutsamwa munogona kunge makanga makatsamwa mukadini hamuna here pamakazombofunga kuti but imba yangu hangu regedzai ndipinde muimba yangu ndidzokere mumba mangu akazombouya here murume zvairamba gupuro akariramba akarivhika akadini akazombouya here achitaura nyaya yekuti ndiri kuda mudzimai wangu saka raimisirwei paanotaura pese panonzi chii anenge achiti ari kuda mudzimai wake but ari munhu anoda mudzimai wake anooneka nechi nemabasa zvisinei handisi kutsvaga kuti mabasa ake akadii kana kuti akadii inini ndakati handichakwanisi murume handikwanisa kugara naye ndinokwanisa kunofira mberi anondiuraya kundida chaiko handi zvinhu zvemari yaari kunyemba iyi imari yekuti aida kunororawo aida kunoroora pamwe hambe ino zvakaitika kumashure zvamanje ndofunga mari yangu inini yandakamudzoda kuti ndimbopinda mudare vabereki venyu vari baba vakashaya mai vari
ndomatambudziko Vana vamukuru varipo, vamukuru varipo. vari kupi Pazvinhu. vazvino Vakafunzwa zvakanaka vari pazvinhu. komai varipo Mai varipo. mai muripi chinowanzoitika misha ikasara mamai vakwasha akave nhubu anogona kudhererai kusvika pekuti anoda kukuitisai zvaanoda mumusha. Handiti mapawa hazvisizvo zvatinotarisira. Techitarisira kuti kana mumusha mwana akanzi arohwa nemurume wake ngavagarisane zvakanaka. Ndizvo chishuwo chedu. Zvekuti mumusha mai vasara vega kana kuti baba vasara voga, pabanga baba vakazoshaika mukwasha asati apinda mumusha kana kuti vakashaika mukwasha atovemo mumusha, zvinowanikwa zvese. Handiti but kufa kwehosi inosiya imwe. Handiti mapawa. Saka manzwa avari kubvunza kuti vana baba mudiki varipi, ndivo vana baba ivavo. Nyakutumbura vakafa, handiti hazvirevi kuti unoti wanhara baba nokuti baba wako wakafa, hazvisiri izvozvo. Handiti inini nyaya yemari ndopandabatirira. Moziva chinhu chinonzi extortion, chekuti hambofa akandiramba mukadzi uyu because ndongoti ndikuda mari yangu. Izvozvo hazvisi zvatingagarire mudare. Toda kugarira mudare kuti ndinyengetedzere mukadzi wangu, ndikuda mukadzi wangu. Zvekuti mari, zvekuti chii, hazvisi zvatingatungamidze mumatare. Hazvisiri izvozvo. Hazvisi pamudiki. Kana tauya kudare ndichida mukadzi wangu, ndinotaurira dare kuti vedu wee tega tega patasvika takundikana, ndandichikumbirawo dare, mama muuye pamberi pangu apa mundibatsire, ndiri kuda mukadzi wangu. Handiti mapawa ndo dare rotopinda iro, kwete remari. Imari nganiko dzatadyiwa nepfambi mukati. Dzakawandisa. Kwete mari yemukadzi wanda achigara naye. Mukadzi wangu wandiri kuda mukadzi yeye. Hakuna zvinhu zvakadaro. Saka ndandichifunga kuti iye zvino tingatenderedze musoro wedare tichishayisisa kuti patiri kuda kunyatsonopinda ndepapi. Last week titaura nevanhu ava patakasiya nyaya yekuti mambo vakamboumisa nhau yegupuro yakanga yabviswa namadha, vachisangana kuno kuchema. Saka hamene kuti ivo vangauya vachine pfungwa yavo yekurambira iri pagupuro here kana kuti vanokurivhesawo pfungwa kwavakazoita. Hamene mandasvika hangu matauro ndo chimwe chezvinhu chavangaida kuti vabatsirwe futi namambo. Saka vakanzwai kuno kuti vanhu havafaniri kungorambana nyore. Mukoma varipo. Pandasvika ini nedare ndepekuti pana ari kuida remba yacho pautu hwavo. Mubvunzo uri kuti pauviri kuna iye murume wemari uyu. Kozi mukadzi angatora ndoda imba anoidii imba kana ine maronda. Anoidii imba kana ine maronda. Nyaya iripo ndeyekuti iye murume uyu tofanira kuti ticheme naye, tiri kudivi rimwe chete naye, atitaurira ndiye kuti ari kuda here mukadzi kana kuti ari kuda mari yake chete. Asi pavapedzisira kutaura tiripo havakangora kutaura kuti anhu mudzina wangu ndikuti yes nyaya yaungade vapedzesere naye kuti ini zvandazouya muno mudare zvemari tingataure, zvechii zvimwe zvatakatadzirana tingataure, asi ndichandiri kuda, tiri kuda chii mukadzi wangu. Handiti mazvona ndiri kuda dare kuti mundibatsire. Hakuna mambo wangakurudzira kuti imba dzevanhu ngadziparane. Handiti mapawa. Hakuna. Hakuna. Saka kana mambo vakanga vasvika ipapo vari pano, handiti ngavauye mambo vatibatsire, then ava kana zvichiita womboita 2 minutes vachifunga vatete mombobuda mukwasha, wombobuda todzoka after 5 minutes motiudza mambo vanenge vauya vobva vaisa mutongo panyaya yenyu.
chokumbira kuti veukama nemwana uyu mombotaura naye nyange mukasaenda kure mukangobuda mukapinda mune dzadza rumwe bira pai mokurukura murimo